Makadize nyusi smeli. Ndokumbira mundibetserewo please situation yandinayo. Situation yandinayo yakamira yakadai so. Inini ndobva kugokwe, ndogara kuno ku Cape Town. Saka ndakabatisawo malaicha webhazi rinoenda ogokwe kwedu kuMubhedha. Ndofunga it's been 1.5 months ago. Saka anga chingondudza ma stories nguva yese. Ndobva ndazomuti chindipai hangu Mubhedha wangu. Nditsvage kumwe kwekutumira. Ndobva anditi ah ndawana veboat cutter. Ndawanda apa saka vaenda nawo kuHarare vachadzoka vachiusiya mukwekwe. Mozotuma hama dzenyu dzotora kukwekwe. Saka hama dzangu dzakazoenda shuwa kukwekwe nezuro ndobva vanotora Mubhedha wangu asiwa neboat cutter. Only to find out kuti Mubhedha uya usi Mubhedha wangu. Mubhedha uyu akanyorwa zita rekuti Caroline Mukumbe Budiriro 5 asa una phone number pa Mubhedha uyu pakangonyorwa kuti Caroline Mukumbe Budiriro 5 saka nekubvunza malaicha uenda zoona kuti anenge akandibira hake Mubhedha wangu since waiva munyowani uyu wandakapiwa mutsaro and I am ready to give back kumuridzi wa Mubhedha wake ndimupe hangu chero ndikaita losa hazvina mhosva mwari ndo vachandipa ndirikutsvakawo munhu anoziva munhu anonzi Caroline Mukumbe anobva Cape Town kunoko akatumira Mubhedha from Cape Town uchienda kubudiriro 5 munhu iyeye munomupa phone number dzangu andibate ndimuudze kune Mubhedha wake ano mai vangu vaite kuti vatumire Mubhedha wake utambirwe kuHarare asi kana iye Caroline ari iye akaexchange Mubhedha akatora usiriwo anondiudza then ongotumira wangu ini ndotumira wake.